Ndichikutambirai zvekare pano paHadzirare 263 pano pachange ndichikuzivisai manews updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Kana uchiri mumwe wani pathis YouTube channel kusubscribe mahara uchena on the notification bell so that patinodzoka neamwe manews updates uchange uchingozvionera. Panapo uchange uchiona manews updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Saka ndati subscribe ndati like this video zvinobatsira kuti video rino iri kurilike kwaunoita zvinobatsira kuti veruzhinji vave vachibatsirikana nekuona this video. Vadikanise kuzoka munozvita manews updates panapa ndinoyanawo ndikamabatanidza pasame video. Why ndichiyanawo ndikamabatanidza pasame video? Ndichiitira kuti muwane manews updates akati wandei pasame video. First update ivideo revanhu vati kurei vekuchiredzi kuSouth kuchiredzi. So vari kuchiredzi udaro wabuda vaitaura mashoko avanga vachitaura pamusoro peZANU-PF. Ndo mashoko avanga vachitaura. So dakuisira video pedza kuona video tozvonofika comment section inisa Hatirare ndinoda kukuzivisai nyaya dzezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Ndationei this video. Zvivonile vamunangagwe zvamwina nowanuna stereki ndomengasakona kule stereki tupekile vana vaina vafela tindleleni kavuyalayo kuna neshuwa government yamwe naitsanzekile vamugabe vangasusiwa vewanuna lavamani akwiri njani here kuserekukila kati wayena namwina mafamba takulwani muchelo wakule. Next update ivideo raFarai Maripira. Chiko chamboitika. Farai Maripira obuda achipa pfungwa yaanga achipa kumhuri yeZimbabwe. Hanzi musi wa31 March hakuna zviriko ndo zvaanga achitaura. Hanzi zvinhu zvese zvichange zvichiflowa. Hanzi vana veZimbabwe vachange vari bo. Hanzi vanhu vari kufunga nyaya dzemademonstrations. Vanhu vari kunze vasiri muZimbabwe hanzi ndo vari kufunga izvozvo. Vese vari muZimbabwe hanzi vari kufokasa nekugadzirisa upenyu hwavo vachienda kumabasa. Saka hanzi hakuna chiriko. So dakusiyai muchiona video. Wapedza kuona video tazvionofika comment section inisa Hatirare ndakutizai. We're not really worried that this will be a success because we know how our people of Zimbabwe are. They are peace-loving, they are focused on the economy, and they are focused on ensuring that we build towards a better life for them and their children. This intensification of calls by people who are in the diaspora, people who are not in Zimbabwe, asking other people in Zimbabwe to sacrifice for their own narrow ends, which have got nothing to do with the betterment of Zimbabwe, is something that will never catch on. So we are not really concerned that there's anything that is going to be happening on the 31st. It's a damn squib ab initio. We don't expect any better. This is just a group of people seeking to make a quick dollar, seeking to make a quick buck. As you have seen, we've seen some of them now asking for donations on GoFundMe, which is reminiscent of some bulletproof vehicle in the past, which was wanted by some politicians. We will not mention names. So this is just the same thing. People want to act as if they care for the nation, but they don't. Those that truly care for Zimbabwe are working. And on the 31st of March, those that truly care for this country will be in their workplaces working, not marching in any street. They will only march on social media as they've been doing, but never on the streets.